Ini ndoitwa Matilda mutsvakiwa ndina mai vaDelphine akasangana netsaona yekurumwa negarwe. Ndinogara kwaMurambinda mubhukure kwaMuchivi village Chifinyashanu. Ndingati musi wa28 January kuma2 ndakagashira foni ndafonerwa nehanzvadzi yangu inonzi tichaona mutsvakiwa achiti sisi tiri kuya kwaMurambinda tapagaza asi mwana arumwa negarwe. Ndikati mwana upi? Akati mwana Delphine. Ko sei? Zvikanzi ndo zvaitika. Ndikati manje haana kunyanya kurumwa here, but musoro mangu makarekodha kuti mwana maybe hakusisina. Zvikanzi tete mwana mupenyu. Ndikati saka asi kubuda ropa rakawanda, zvikanzi atambobetserwa kukiriniki. Saka from there ndakabva handifuti ngatisangane pachipatara. Ndakava nekushushikana kuti zvakamira sei, but ndakazvisimbisa ndobva ndaenda kuchipatara. Ndaingofona ndichingobvunza mapapi kusvika vasvika pahospital. Vasvika pahospital ndakabva ndaudza manesi andandagara ndatoudza kuti ndine mwana ari kunzi arumwa negarwe asati vosendi Moses. Vakabva vamhanya-mhanyawo nechingoro vachitipawo rubetsero. Tichipinda muchipatara chiremba akabva adeedzwa paripo nekuti mwana anga ari kubhilidha zvakanyanya. Zvasingataridze kuti mwana abhandijwa kozi ropa raibuda pese panga pakarumwa richibuda kudhuma mabhandeji neropa. Saka chiremba akabva auyawo chimbi vakakwanisa kutibatsira, asi mukubatsira mavakaita vakati zvamaita mwana uyu panapa isusu hatina betadine, tomhanyai munotenga. Ndobva tamhanya munotenga mapiritsi, mhanyai munotenga zvese tanga tiri kungotenga. Bva taunganidza, chiremba akatibetsera vakati asistira mwana wedu nenguva. Vakaona zvekuti mwana uyu angarumwa anga pakadzika kunyanya ruoko rweright, robva rwanzi ngarusonwe. Akabva asonwa, abva atorwa ma-x-rays. Saka pane paakarumwa pamusoro pazasi pezamo, ndopakanzi apa pakashata, apa nepabudira ari kuita ropa. Gai aendeswe futi ku-x-ray, tiite chest x-ray tione kuti harina kupinda here kusvika pachisarira. Ndobva atorwa x-ray hiya, ndobva zvanzi hazvina kusvika, hazvina effect, zvokuti vanga vakutoti kana zvine effect munofanira kutomhanya izvezvi kutora ambulance kuenda kuHarare. Saka vakazoti hazvina kudzika. Pavakati harina kudzika vati chega timusone kuitira bleeding iite shoma. Akabva asonwa mwana uya. Apedza kusonwa ndobvanzi takumaadhimita for 3 days T9. Ndobva isitazokumbira for 3 days dziya taona kuti aiwa zvinhu zvedu zviri kuendeka. Tikatokumbira kuti tibve nemwana kumba sezvo ndichigara padhuze. Ndobva vatitendera chiremba kuti tiende nemwana kumba. Saka tauya nemwana daily hospital for 12 days. Mwana achidresswa achionekwa nachiremba kusvika abviswe mastichi pa day 7. Ndobva akabviswa mastichi zvikanzi zvaita. Ndobva takunzi potai muchiuya naye kusvika pa day 12. Chiremba vakatiti aiwa zvaita izvezvi maronda emwana adi asota. Pati pachitiko ichi ndoda kutenda Mwari nekuti ndiri ndega handaizvigona. Ndakanzwa kudzamirwa kuti ko mwana sei asangana netsaona yakadai. Ndochizobvunzisisa mwana paakauya angasingakwanise kutsanangura. Akazokwanisa kunditsanangurira day 4 kuti mama takaenda kumombe nevamwe vangu 3-4. Taenda kumombe takanoti daunoisa mombe dzedu pachiwi tichidhigita. Saka mukutina mombe dzekutanga, dzepiri, dzetatu ndopa akabatwa negarwe. Ndikati wakaziya sei kuti wabatwa negarwe? Akati mama ndakangonzwa kuti pane chinhu chandibata asi chinibata kwachandicha chatondikuwadza. Saka hanzi pandakasumudza ruoko rweright ndopa ndakaona kuti zvishuwa igarwe. Iwangu amboriona here garwe? Akati ndasati ndamboriona, ndaingoriona rakazambira zuva tichifudza zvedu mombe sevana. Saka ndakakwanisa kuzorwisana naro. Pandaudza vamwe vangu kuti ndabatwa negarwe vakabva vanditiza. Vatiza kudaro bva vaenda kumhiri. Ivo vaingodeedzera kuti enda kutsanga unotora tsanga uiribaye. Ani saka pandakarova step 1 ndichida kutsanga kurutaura vamwe vangu apa ndiri kurumwa mvura iri yatsvuka ropa. Kuti ndiende step 1 ndobva ndanzwa kuti simba randinaro neragarwe hazvichaenderani. Garwe rinogona kundiputsira futi pasi nekuti raida zvekutondiputsira pasi. Saka ndakaswedera kwanga kuine zvimvura zvaita sezvishoma. Mumvura maakanga ari achinditsanangura yaimupfuura muchest make yasvika pachest pake apa. Saka adaro ezvaarwisana naro varimo mumvura. Ndakarumwa mamasi handina kumbotya. Ndaingoramba ndichitarisana naro ndichiti parandiruma ndoda kuzama kubata kuzvivhikirira kuti risandirambe richindiruma. Ani saka ndakazoti panapa ndochidi. Ndakangokarika ndatora left side kwakunopinza muzvibaburi zvaakangoona pagarwe ipapo. Izvo yanga iri mhino yegarwe.
handobva ndatsimbidzira uku ndiri kurumwa peni yekurumwa rakandiruma bva ndatsimbidzira zvakasimba ndakaona garwe raregedza kundiruma ndobva rashama saka parakashama manje handobva ndariratidza kuri kubva mvura ndobva rapindwa nemvura mudumbu ndobva rashaya simba ndobva arisundidzira ndobva abuda ndobva aenda kumhiri kusaidi kuwedza kuzviyambi ndokwaakaenda aenda ikoko anoti ndasvika ikoko ndakatanga kubuda ropa rakawanda ndichibuda mumvura kusvika ipapo akatora ivhu hanzi ndichizvidira kuti ropa risabude zvakanyanya ropa harina kumira kubuda apa iye wacho anga asina simba anoti futi aikoko ndopakatanga kurova hana yake chitiko ichi chambondivinga sei aikoko makumbo ake anoti anga asina simba iyo anga asikachakwanisi kutaura anga kuhuta saka adaro izvo vamwe vake vayava vatya kunomununura vakabva vamhanya kuvillage koya ticha vanomudzidzisa grade 7 vanotwa misti takaona vakanga vachitoraura murwizi imomo vakaona mwana ari kutambudzana negarwe but vakatya kuti paunochambokurosa mvura unosvika kunonunudza mwana vakatya vakati aiwa sanondini ndikandimhanye kuvillage ndodaidza vanhu kuti vanhu vabetserane nemwana ivo vakatya saka vatakaona ivavo ndo vakanodedza vanhu vakomana ava vazukuru anga ainayo naJohn achimhanyirawo kuna gogo kunovaudza kuti ndozvaitika kurwizi saka chiitiko ichi nanhasi ndinongoti Mwari variko Mwari vane simba ende Mwari vanokuratidza mwe minana yavo pausingafungiri ndakawirwa netsaona ndiri pachechi ndakaona mwana mukomana uya achiti uyai pano ndobva ndasvika paari ndobva ndati ko uri kuchemei zvikanzi mwana arumwa ndikati arumwa nechimbwa mupengo here kandi kwete arumwa negarwe ndakabva ndakanda hembe bhegi randandinaro rari nefoni ndokutanga kumhanya ndichiinda pamashopu ndichidaidzira kuti baba paidaiwe hanzi mwana arumwa negarwe ndakamhanya ndichiinda kuna Save ndikamhanya ndikasvika muna Save ndikaona mwana zvanzi mwana atakurwa atorwa naamuzivi naningi muzivi atomuisa aenda naye kumba kwake ndakamhanya futi ndikasvika kumba kwacho zvikanzi mai mwana atomhanya aendwa naye kukiriniki ndakamhanya ndokusvika pakiriniki ndokuona yowe mwana uya akutopombwa kana kutaura asi kugona kutaura zvikanzi nanesi mai chiregai kuchema chitomhanyai munotsvaga mari zvanzi mwana hatina zvatinomuita pano totoendesa kwamurambinda ndakamhanya ndokutora chibheki changu ndokuisa ndokudzoka ndobva takwira mota kwakuenda kwamurambinda ndokunorapiswa mwana uya kwamurambinda nanhasi hazvisati zvandidzikamisa hana ndinongoti ndikatarisa kudai ndinonzwa ndichingoona kuti ruoko rwaMwari kuita kwaMwari midzimu here kana kuti ndiye Jehovha chaiye ndaona ruoko rwaMwari rwuri kupinda mumba mangu mandigere nemwana wako mangu akanga akamborumwa negarwe panzvimbo ipapo saka ndaigara ndichitaura ndichiti mukaenda murwizi munorumwa nemakarwe pane mwana wako mangu akamborumwa negarwe akava achidhigidha saka vamwe vakabva vati mwanda mudhigidho muya iye achibva asara arimo ndobva atobatwa negarwe saka mwana uyu akatora rutsanga akabaya mukanwa megarwe garwe richibva ravhinyinguka achibva achekwa dumbu achibva abuda akatozoona kuti ndachekwa atoo kunze saka mukaenda murwizi umu mune garwe pakamborumwa mwana wako mangu padziva ipapa zvikanzi honi nevana vaya ndo chiitiko chandakambosangana nacho ndichivadzidzisa ndikati ukaribata mhino harina charinobwitirwa robva rakuregedza saka ndaingotaura ndichitotaura ndichiti mwana wako mangu akambobuda akadaro akazofa hake nekuti mazvipatara zvanga zvichiri kure tatichishandisa rusape murambinda isati yavapo indonzi dhoofistsvakiwa taibva kumusoro kune munhu tichida kubidza kuenda kumhiri takatobidza mombe dzekutanga nedzechituu kambudzi kakagoerera kachienda ndakudonokatora ndobva ndabatwa negaro pandakabatwa kudaro pandaida kuenda kutsanga ndobva ndarova step 1 ndobva ndaona kuti kwakadzika ndobva ndakutedzera richida kundiendesa kutsanga ndichiri tsima richida kundipanhira pasi ndichiri tsima kudaro parainditsima richida kundipanhira pasi ndakabva ndaona chanzi chekuripinza svikunumini ndakaripinza svikunumini daro rakabva rapiniguka robva randisiya parakandisiya vamwe vaiti tora muti uri paye rakuramba richiuya kwandiri ndobva ndangomhanya ndobva ndabuda kunze pandakabuda kunze kudaro
vose vangu vanga vakagara apo vachivedza hoyo. Vakabva vanodedza sekuru vamuzivi. Pavanodedza sekuru vamuzivi vakabva vakapinda mvura nedemo kuenda kumhiri kwandanga kunonditora. Pavakanditora kudaro vakabva vaenda neni kuchipatara kunondirapisa kuchipatara. Patakapidza mombe takapidza neapa. Takapidza kambudzi kaka uko ndobva ndanokatorera uko. Ndatiwa apo ndakuda kubuda robva randibatira patsanga. Vakandibata richibva nekuzasi kudai raida kurova richinge richiyoda kukwira kutsanga kudai. Parakandirwera ipapo raida kunditsimira pazasi patsanga pandopa pakati dzike. Ndobva ndatanga kuritsima ndichiridzosera uko. Parainditsima richida kundiisawo kundiritsima ndichiridzosera uko. Pandakazoriona chanzi chekuribata mhino ndandiri apa. Pandakaribata mhino ndakabva ndamhanya ndo ndaenda uko. Parainditeera ndanda apo pamajecha apo ndakunguruka apo ndichibvisa ropa. Apo majecha apo waitora tsanga ndiri uko. Chibva ndati handichakwanisi kutora tsanga ndanobuda. Vamwe vobva vazonodedza sekuru vamuzivi. Sekuru vamuzivi vakazopinda neapa. Vobva vanditora ndiri kumajecha uko. Vobva vazobuda neni vobva vazoenda neni kuchipatara. Mwana uyu chandingade kutaura ndechekuti kushanda kunoita Mwari pane dzimwe nguva anokupinza mumaproblems kuti aratidze masimba ake anoyera. Anochenesa maproblems iwona kuti vanhu vaone masimba ari kushanda make. Saka yes is the true kuti mwana uyu akapinda mutsaona yakaoma yekuti akabatwa negarwe. But ukatarisa zvakaitwa nemwana at his age akaita chishamiso. Chishamiso chinoreva kushanda kwaMwari. Munhu anofamba wenyama like myself, my wife, mama and even yourself wakwanisa kuita chishamiso panyika ino chisina Mwari. Saka akaita Mwari akada kutenesa dambudziko remwana kuti ripinde. Otherwise dai mwana uyu akanga asina kurumwa kunge apinda mukanwa megarwe tingadai tisiri kumuziva. Hatisi kureva kuti isusu we are so special tinoziva zvakati kuti, asi ndakatenda Mwari kuti akandisvitsa kuti ndisangane nemwana at a time yakanga apirwa tsanga zvakaoma. Ende ndiri kufara yezvo nokuti ronda rake rikuratidza kuti rakapera. Saka peni yakaita iyoyo ndiri kuona pandazvino kuti Mwari akashandisa peni iyoyo kuti andisanganise namai mutomba nemwana uyu. Saka sekutaura kwandakaita pekutanga tikati tichafamba nemwana uyu takatasana needucation yake tinozonopesana kana ari mwana wekuti apedza form 6 yake.